administration inoitwa without the involvement of Mugabe. Hakuna. Vane say, as the citizen of this country, I know President says, no, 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 I don't want to impose any candidate. But I've always argued with him that you have the role, you have the right to be part of that process. Kuti ndiani achatora chigaro mabva imi president. Because we respect him. Saka, his word will be final. Mark my words, his word will be final. Inini ndinotovakumbira izvozvi pamberi penyu kuti ingavame kune dzimwe nyika wani. Vana Mandela vakasiya mbeki kune dzimwe nyika tikuzinzwa kuti mapresident vane vachiti ndinosiya nhingi. Imi mipresident musatye, tiudzei kwamunoda kuti bhiza tifambe naro.